Dumela makulu, the nyametician is here. Munozviziva muri Zimbabwe kuti ndinouya nenyaya dzakakosha. So panapa ndiri kusangana nenyaya yanga yakanyorwa na former president webato MDC Alliance Citizen Coalition for Change zvichingoenda zvakangodaro. So panapa pakanyora vakati the consequences of broken politics within a space of just a month, the economy has registered the following disturbing developments. A budget for a family of 5 has doubled from around 3 million in December to 6.2 million per month in January 2024, about 600 USD at a time, when workers are taking home approximately 70 USD after tax, loans and third-party payments are deducted. The value of national budget has been halved within a month after official exchange depreciated by more than 100%, incapacitating the GOZ from meeting critical payments. Annual inflation rose by about 3% to hit 13.47% first week of February 2024. All those are symptoms of fraudulent elections, disputed national processes and broken politics. #fixing the broken. Muri Zimbabwe ndo nyaya muri Zimbabwe iri kutaurwa pano na advocate Chamisa vachitaurawo zvekudonha zvekuondomoka kwenyika neinflation nekuchinja kuri kuita zvinhu. Chiri kuitika muri Zimbabwe ndechekuti vari kuchema vachitaura kuti but chinhu chinozokonzeresa zvinhu zvese izvi inyaya yezvematongerwo enyika epolitics, ndo pari kuzongodzoka zvinhu zvese ende zvinova zvinhu zvavhura vanhu brain kuti wadaiti. Saka kana isusu tiri kutaura kuti kubasa kwako uri kutambira chimari chakadhakwa and stuff, zvinhu zvese izvozvo zvinokonzeswa nenikiri, zvinhu zvinokwanisa kutoreza hasha dzevanhu nekuti vanhu vanoda kunzwisisa kuti amana saka ini ndo ndasara neka $70 because of matongerwo enyika. But muri Zimbabwe zviri kwamuri, inini the nyametician ndinoti iye kuti ndinyanyise kujaja zvakawanda nekuti apa patorohwa zvese ndo inonzi nzungu ndamenya vapedza masports ese kudhara. Zvaakwamuri muri Zimbabwe kuti mundiudze kuti imi makaitarisa nyaya iyi munoionawo sei. I am the nyametician. Kana uchinge tangosvika pana dzipa nyaya vision, you know what to do.